9 September 2024 azvina kumira zvakanaka. Ndadzoka zvekare muri yeZimbabwe ndine nyaya dziri kuitika munyika yenyu yeZimbabwe. So tichangosangana kudai, tanga nekulike this video kuitira kuti ZANU-PF iboyikane nekuti nyaya dziri pano nhasi akudano anonzwa kana uchinge wakasimba hanawo, asi kana usina kusimba hana, please, I think this video is not for you, because panapa parikudiwa vanhu vane hana dzakati dzikamei. Saka nyatsogarisika zvako, unyatsorelaxa tichizivisana zvinhu zviri kuitika. Nyaya yandiri kuuya nayo panapa nhasi inyaya yezvinhu zvinenge zviri kuitika mumazuva adarika. Vanhu vari kushamisika kuti okay, this regime now why yakuchingotanga kubuditsa vanhu zvisinganzwisisike muprison. Nyaya iyoyo pane zvakaitika kuti zvizosvika ipapapa. Zvino izvo ndava nazvo nhasi kuti ndinge ndikuzivisa nyaya iri kuitika. Pari kunzi pane pressure yakabva kuna president wekuMalawi nerimwe timu rinoita nezvema-human rights. Ndo vainzi vari kupa pressure kune timu yeZANU-PF yavaMnangagwa, kana kuti hurumende yavaMnangagwa ndo vainzi iri kupiwa pressure from vanhu vese ivavo kuti vange vachikwanisa kunge vachireliswa. And you remember those days, kana muchiri kurangarira, pane imwe interview president wekuMalawi achibvunzwa zvikanzi, nai Mr President, zvinhu izvi zvekuti maenda kuZimbabwe mutoenda a day before summit, muchitoenda muchifara 2 days before summit muchifara kuti muri kuenda kuZimbabwe, maizviziva here kuti kuZimbabwe ikoko kune vanhu vakatosungwa vangatori mujeri muchicelebrate zvesadhaki zvenyu izvozvo? Maizviziva here kuti kuZimbabwe kune vanhu vakanga vakasungwa, vakasungirwa nyaya dzepolitics, vari mujeri? President wemaLawi ndobva ati ndakataura navo, ndozvo zvakakwanisa kutaura, ndakataura navo, it's just that inyaya dzimwe, but kuzvinzwa ndakazvinzwa, ende ndikutaura navo ndakataura navo. Saka mashoko avakataurirana mashoko ekuti hana kuda kuzokwanisa kumabudisa paspotlight kuti vakataurirana kuti chii, nekudawo kwezvikonzere so zvekuitira kuti vagare vakasimbisa ukama hwavo. And kuti mapresident havasi nyaya dzese dzavanozongobudisa papublic kuti ndakataurana nengi, unless dzingoriwo nyaya dzingori positive. Dziri negative, I think munokwanisa kukwirira neni kuti hakuna president anobudisa nyaya dziri negative. Now, according to this source iri kundiudza panapa, iri kutaura kuti Mnangagwa bends towards pressure. Nyaya iri kubuda iri kunzi the government of Emmerson Mnangagwa has released more than 20 political prisoners in 2 weeks since he met with the president of Malawi. I always hated to say that I said it, but it's now clear that nothing has changed on Mnangagwa's illegitimacy. The pressure in the Judiciary Service Commission to clear all political cases has exposed the international pressure for Mnangagwa to step out. Mnangagwa set up a JSC task force to make sure all cases move fast in releasing the political prisoners as per instruction from the Malawian president, standing for both the SADC leaders and the United Nations on human rights. Information coming from the JSC is that ZANU-PF Minister of Justice didn't want it to be seen as Mnangagwa was given an instruction to release political prisoners by the SADC leaders. So he created a fast-moving trials and release political prisoners task force and instructed them to release the political prisoners in batches. For one to understand this, let me expand it this way. From the case of Honorable Jameson Timber and the 78 others versus the state JSC released 11 2 days later, Kadzombe Harare councillor was found not guilty, and on the same day 4 hour activities were arrested boarding a plane at Robert Mugabe were also released from Chikurubi maximum prison, making a total of 20 political prisoners released countrywide. Ndo nyaya iri panapa. Pressure zhinji iri kunzi panapa yanga yakubva nekuna president wekuMalawi kuti pange pachiitika zvese zvamuri kuona zvinonzi fast forward chinchi, but it's just that havadi kuti vanhu muone kuti kune somewhere kuri kubva pressure, because imimi vanhu makaziva kuti kune vamwe vanhu ma voices avanokwanisa kunge vachiteerera. The next thing makwenda kunofasa pressure
kune voices iwayo kuti chamari chako chakati chaitika saka ivo vanongoudzwa zvinhu and then vobva vatanga kutanga ruta zvinhu zvavo zvibude as if hakuna kana wani wavanoteerera, as if hakuna kana wani wavanotya, as if hakuna kana wani anovamisa pazvinhu zvavo zvanenge vachiita, because you know what, all these things kuti vange vachitanga kuzonzi pari kubatwa vanhu pachiitwa sei nyaya dzesadhaki dzedziya kutovharidzira zvimwe zvinhu zvakawanda. Now sadhaki yakutanga iri useless paface yemazimbabweans, because why? Imi mazimbabweans hamunozokwanisa kuda kunobudisa mavoices enyu zvamaida kuita, makagara maita se mamiswa. They know kuti zvinhu izvozvo zvakaitika zvinhu zvazvinokanganisa. Vamwe vanoshanda navo havasi vese vanokwanisa kungodairira zvese, vanobva vatotaura kuti this is not right, why are you doing this? Ndo zvimwe zvinhu panapa zvinenge zvichiitika. And tiri munyaya iyoyo tiri kuona kuti zvakare ukuona iko zvinezvi pari kunzi Mary Mubayiwa ari kunzi adimburwa rimwe gumbo, kureva kuti hasina magumbo ese, roko rimwe haana futi, chinhu chaasara nacho pamuviri make iroko 1 dumbu nemusoro, zvatopera zvakadaro. Ndo zvinhu zvekuti ndo zvinhu zvaasvika pakusara nazvo iko zvinezvi. Zvinhu zvese zviri kuitika under utongi this regime iripo iyoyo, because I still remember pamazuva aRG Mugabe aya, of course vanhu vaitadza, vanhu vaikanganisa, but zvekuti munhu wobva wazosungirwa play yekuti ukwanise kuenda kuchinotsvaga help somewhere, zvinhu zvekuti zvanga zvisingaitika. And for now iko zvinezvi I'm sure family even yake iye Mary vanhu vekuti vakungomirira kuti chero zvazvangoitawo, chero Mwari zvavazongodawo because of this situation, because munhu asara asisina kana pekutangira. What more iko zvinezvi ruoko racho rekupedzisira rakanzi ratanga futi kuboka like type yesickness yanayo, kureva kuti anobva asara asisina kana anything kana maoko. Zvinova zvinhu izvo zvekuti mazimbabweans vanenge vachibatikana kusvika pekupedzisira kuti what more all these things kana zvichinzi zviri kuitika kune munhu wekuti anga ari that position iyoyo. Zimbabwe yacho inombori nyika yakaita sei, and you find out kuti iko zvinezvi kune vanhu vakawanda vekuti muZimbabwe macho vakutoita nyika yekuti vari kutiza. Like recently apa pane imwe nyaya yakabuda kuSouth Africa pachinzi kune mukadzi maZimbabweans 2 vakaurayiwa vari kufarm vachinotsvaga zvinhu zvakaexpire kudump site, vakaurayiwa nemurungu kudump site, kureva kuti life is hard, but vapinda muSouth Africa vakunotraya kuda unoti tingaita sei. The other thing mabasa wagara nanga chinetsa kwese, but azvizonzwisisiki kana kunyatsozikana kutreseka kuti vanhu ivavo chinhu chavakanyatsotiza muZimbabwe chingava chiri chii, because zvinhu zvakawanda zvinoitika. And unogona kuzonzwa kuti vamwe vanhu vakatotiza kana nguva vaitsvagwa nyaya dzepolitics dzedze ndobva aendawo outside the country, and pakunosvika outside the country wakusvika wakutobatwa wakusangana nezveikoko vanhu munhu akutofa ari outside the country, because nyika yenyu kana ichinge yakarongeka ichinyatsoita zvinhu nemazvo pasina zvimwe zvekudzvanyirirana zvese izvo vanhu vachiwana maopportunities ari equal. Nyaya dzakaita seidzodzo dzekuti munhu aenda kuSouth Africa ndobva azobatwa bva anourayiwa bva anokandirwa munguruve dzingadai dzisinganzwike, dzingadai dzisingasvike kune vanhu isusu vemuZimbabwe, but it's something chekuti zvinhu zvekuti zvirongoramba zvichiitika. Zuro ndizuro makaona futi certain video certain guy uya aibuda musecurity guard achimba kuti munhu akagwa wauraya nyika chinchi and stuff, wauraya nyika chinchichi, munhu akagwa achimba that song, ndobva atosvika pabatwa pasungwa hanzi undermining the authority, but akazobuda zvake faster. But guys, it's something chekuti zvinenge zvichiitika under this regime, and zvinhu izvozvo hazvingoitike njye. Vanhu ivavo havangonzi vangosungwa from nowhere. It's an order inenge yatogadzirwa kuti toda kuenda tinobata munhu anenge aitaura kuti zvakati batai musungi, ndo nyaya inenge ichiitika. Anenge aitaura zvakati batai musungi, ndo zvinokonzera kuti nyika izosvika pa extent yakadaro kuti munhu ari kusungirwa nyaya yekuti ari kutaura zvinhu zviri pamwoyo pake iye kuti inini chakati hazvisi kundiitira, handisi kuda, handisi kufarira kuti ndinge ndichiita ndichisanganiswa neutongi hwadai so, but ndotobatwa wasungwa. Ene makaona futi vanhu vacho vanenge vachinzi vane mhosva havasungwe. Auditors General report yakabuda, chii chakaitika? Ndiani akasungirwa paAuditors General report? Hapana akasungwa, but zuro ndizuro Newsday payakabudisa paya ichinzi maarmed robbers aya asungwa achitaura kuti isusu boss wedu mwana waED zvitori pafirst page pakanzi ED son is our boss, zvaitawa nemaarmed robbers aya. Chiendai munotsvaga kuti mwana wacho akasungwa here, akabvunzwa here, but ngazviitike tumwe tunyanya tokunzi pane munhu azodai so, unonzwa kuti munhu iye abatwa faster. Panenge panotopawo kana order kuti manyai munobata munhu iye ari kutaura izvo zvakamira pasani, ari kuda kuti asozvona ungani because of our pause. Nyaya yekuti kudwa kuita kuno challenge ana neizvozvo ndo panonetsa. And
chinhu chinenge chirwadza ndechekuti human rights, munhu ane marights ekuti abudewo achitaura zvinhu zvaanenge asingade. Saka uona kuti munhu anopedzera angoti but inini ndiri kurambidzwa kubuditsa voice rangu, ndiri kumiswa kutaura zvinhu zviri pamwoyo pangu because of umwe munhu ada kuramba achitonga kuti ndokutokukudza kuti nyika yacho yatoo yangu. It's something yekuti Zimbabwe yasvika pa the extent iko zvinezvi yekuita kunge stand yemunhu, because hapana kama muchabvumidza kutaurawo sevaridzi semacitizens enyika vane right yekutaurawo. Unofana kutaurawo something chekuti unenge usiri kuda kungoonekwa chikotaura chete ngawe kuno. But takutanga takangana zuro ndizuro pachinzi freedom of speech, vantaura zvamunoda. Is the same guy achitanga kupinda muoffice akatanga kutaura kuti kana pachinge pane chinhu chandatanga kuti chimboitwa iko zvinezvi freedom of speech, zvikatanga zvakuitika zvacho vanhu vakutaura futi, vakupanika futi. Ari kutaura kuti chi just a poor guy angorekodwa ka video kake amene kuti chi chakanyanyisa kurwadza ipapa. Dai kuri kuti ukanzwa munhu akutaura kuti munhu aura nyika ari kutaura according ne situation iri kwaari. Zvinhu zviri kunyaramba zviitika, economy ramba ichienda down, bond not ramba ichienda pasi. These guys vachingoita zvavanoita ivo kusadi kwavo zvinenge zviri right, but zvinhu zvapasi. Zuro ndizuro takanzwa futi Bekazini chinzi ida kudzinga vanhu mabasa, iri kukata vanhu vayo because vari kunzi varida vakaita loss ye 1 million, saka staff yakutohafurwa. Mamwe mabasa ekuti vanhu vanenge vachimuka everyday vachienda kumushanda, but unongomuka ungonzi neloss yataita ika patoshata takutombomira. Zvimwe zvinhu zvokuti ma-issues ekuti haadi kutaurwa, but you find out kuti iyo anozongobuda papublic oenda kuti media yedu yekuAfrica yakadhakwa haipromote chinhu, vanoramba vachingotaura zvinhu against zvinhu. But ma-issues akaita seiwayo ekuti ngatimbotaura ipa kuti munhu ari kuti zvikutangira pakuti munhu ari kuti economy mabasa ari kuti netsa, vobudawo voda kubudisa ma-voices kuti no man, why are you doing all these things? Because imimi chiri kuitika corruption iri kuitika, but hamusi kudhila necorruption zviri serious, muri kungosiya corruption iyo ichingoitika. Ende corruption yacho pakanzi pada kutaura zvecorruption, pataura kuti corruption tumwe tusina nebasa rese. Corruption hombe pari kulutwa mari hombe dzenyika, asi kuadresswa izvozvo vari kungosiyiwa vakadaro. I don't know, maybe it's because havasungike, I don't know, maybe it's because of vana vemashefu or ndanani vemashefu. Panotonetsa kuti nditry kuda kunzwisisa kuti chii chiri kunyatsoitika ipapo. Ndo imwe yenyaya iri kutishungurudza panyika yeZimbabwe, iko zvine nyaya iyoyo iri kurwadza vanhu. Saka pazviri kutangira munhu akashaya basa akarohwa nenhamo, the next thing ari kutanga kutaura kuti takurohwa nenhamo sei, chii chiri kuitika, corruption hamusi kuiona here, vanhu vari kuuraya nyika. And the next thing wobva waona kuti hausi kupindurwa, wobva wabuda kwakujamuka kuti aiwa saka president wacho kana haasi kuzviti kana asiri kugona zvinhu zvakadai izvozvi anorambira ichi aripo. Pakungopedza kudaro chete papa wakutonzi uya kuno kuri kuita sei. And the next thing pakunzi paunoitwa election hauchasapota iwo, wakusapota opposition party. Pakunosapota opposition party wanoita maduties eopposition party kuti muite zvinhu zvenyu zvamunenge muchiita, wakubatwa ndo wana timba iwo wobvanzi matomujeri, ndokuri kunoperera nyaya, ndokumaitikira ari kuitika zvinhu. Saka mazonosungwa kudaro mamukati manje ndo iko zvinezvi pari kuzonzi pazobvawo pressure iri kubva nekune mamwe maleaders eSADC iwo nauyo president wekumalawi wo chinchi vachitaura kuti zvoni please vanhu ngavabudiswe, but this regime zvayo haisi kuda kuti vanhu muzive kuti ndo zvakaitika. Ndo nyaya ndangotiwe nayo nhasi ndakakubatirai zvekare hama dzadiwa pachannel penyu nhasi paCoolian TV. Munoziva kuti inini I will never disappoint, ndinogara ndichingouya nenyaya dzese dzandinenge ndanzwa ndongomeka sure kuti ndangodarika nadzo nepanapa ndichikuzivisai, ndichikusiyirai muchiziva zvekuitika, motanga wiki renyu mune zvakanaka. Kana uchingotanga kusvika panapa first time yako, gara wasubscribe, wokomenda, wolike, woshare, ndoramba ndichidzoka nema updates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika.